She needs special attention. If possible, you can support her. Yeah, I need you to be there. You can also come. The time of 14:75. Time is 24. Look, when I saw that, this is1 October, 31 December. Tine golden jackpot promotion. Yakatanga musuwa 1 October kusvika musuwa 31 December. Kwanzi unongotenga zvinhu zvako zve $200 wakutiwana mukana wokupinda zvako mujackpot. Wakuzviona zvako $4,000 yako wakaenda kwenyu. Ndizvozvo chaizvo gogo, pane mabathroom accessories ari worth $4,000. Saka kungotenga zvinhu $200 chete watopinda mupromotion. Uyu uri kuti 4,000 mari kuri kuyu zvinhu zviri worth 4,000 in terms of my product. Ndizvozvo chaizvo. Ndakakumudzai zvezve kuti mari yani tiketi yetu. In that case, let me take my leave. Don't go no amirina page. Side hustle, young. Ah, my job is okay.